Ina ndoro yemukandaka vika mpinyi. Veduwe kutenda kwekamba kuri mudembe. Zvakaitwa nase wiki neuchivhayo. Ah, handigoni kuona kuzvitenda. Vanondifarira handibetserevo kutenda. Ndozva kuti vanogwadziwa nokuti homwe dzasabhuku. Dzofanga kuti ndikangodai hamuna chinobuda. Ndikadai hamuna chinobuda. Gwendo gwandakafamba ini. Ndichita basa iri. Robo artist gunogozha. Ndaka affectwa nezvinhu zvakawanda zvomunoziva. Pirates yakatiruva. Kutorarama kwetiri kuita kuti vana vaende kuchikoro. Kutoti mari endenda haiwa ndikaita basa uko. Yoya yopinda pabasa rakafanira iri munorarama bagondori mao. Kutorarama nokurima. Nokuti artist muno uri kusafa. Takarobwa vezina masanje. Vanhu vazhinji havazvizivi. Mari yedu inotobva kuna YouTube haisviki. Inotosvikira kune imwe nyika. Kune imwe munhu. Muaccount yake iyo shumura yake kuti pachenji. Ndoda kutenda yevachivhayo. Nokuti zvokwadi policy ya president kuti leaving no one behind ina ndina kusiyiwawo. Leaving no place behind zvamahandi tarangarirwa kuno nyasi kuno tariko organize wawo. Zvava pachena semhasha yangu iyi. Kuti vision ya president yoko atena apa middle economy society by 2030 inosvikika. Aiwana, sindi ne mufaro, nyangwe nemukanotarisawo, kumeso kwangu ndiri kubwinya, ndine mufaro wakawedzegwa, ndichida kutenda sewik neuchivhayo, nemabatiro avakatiita, isu seziya cultural arts trust, vakatipa mukana wakainzana, vakatiinzanisa pakutipa mari, hapana kuti ini nokuti ndiri munhukadzi, ivo vakatarisa kuti munhu ari gender sensitive, ndakatoibata yangu ini 10,000, yakangofanana neyakapiwa sabhuku, yakafanana neyakapiwa chairman, vasikana. Ini ndakamirira ma artists ose echikadzi mari ndedu ma actresses mari ndedu vedwe ndibetserei kutenda indakaipiwa on behalf of you nokuti tashanda makore akawanda hapana munhu akambotitarisa isu sema artists sema actresses sezvandaitwa navachivhayo mukuplaya role yandinoita muna sabhuku varazipi yambuya mai John aiwa ndinotenda ndinokutendai se week neuchivhayo murambe makadaro mwari akuwedzerei mugoitira vamwe zvema artists akaita seni kuitira kuti upenyu hwavo huinde mberi tikwanise kuchinja whole life yedu aiwa ndinokutendai Edwe, tibetserevo kutenda va week neuchivhayo se nemari yavakatipa nemari yavakandipa indichipuwa mari iyi ndinoda kuri recognize kuti vachivhayo kuti vaite a businessman sezvavari nhasi I policy yehurumende yeZimbabwe ye indigenization yokuti isu vanhu vatema tigone kuitawo ma business people vanokwanisa kutowanawo mabasa akawanda Iye zvino mukatarisa chero pama elections apa. Zvinhu zvaita ugwa nomunhu ndozvaita kuti avhotegwe. Isu vamwe anoti takapuwa mari nokuti taenda taipota tichienda kunoperforma parali. Isu basa redu nderokuhaiwa. Kana une mari yako uri businessman, kana une mari yako muri musangano oro whoever you are, mogona ngoti haya tichatoperforma zvamoda kuti perform. Motipachi mari yedu. Choinja, because tiri ma artists ndio zvatorarama nazvo totova nevana vanoenda kuzvikoro totova neupenyu hwatofangwa kurarama tofangwa kudya tigarewo mudzimba dzakanaka sezvinongoita vamwe vanhu vose regai ndikudze pamusoro pemaelections maelections ariko chero muchikoro chaimo muclassroom kotoshagwa class monitor ende vamwe vane vaida kutoita class monitor vanogona kutokonewa kuita class monitor chinosarudzisa munhu ndechekuti wataurei Vana vamunangagwa vaitaura zvinhu zvavakaita vakavaka Harare Bed Bridge Road vakavaka madamu izvezvi ari kutasibwa kunzi vanhu vagone kurarama neagriculture tidzokere pastatus yedu yokuva bread basket of Africa airport yakavakwa entry point yeBed Bridge yakavakwa izvezvi chava chirungu zvaunotaurira vanhu ndozvoita kuti vakuvhotere chokwadi chiripo ndechokuti veduwe indoda kutenda zvikurusa vamunangagwa hurumende yeZimbabwe kuti tizokwanisa kupuwa mari navachivhayo ndinokutendai